Basikana. Aiwa tofunga munhu wese azvinzwira. Chiri murusaka shino zvinzwira. Ani maona lesson yanda kupa inasi. Yekuti munhu womukadzi anozvishongedza sei? Munhu womukadzi anofanira kuita sei imba make? Zvese ndakuti indogona kudzidzisa ini. Aiwa kana nemo munotondipupurira asikana ndinogona. Aiwa kudzidzisa ndinogona. Kwete zvamai mufundisi wenyu. Amai mufundisi. Aiwa. Akapedza newiki yamai mufundisi. Iye kana wiki. Yowe, afamba kade. Akade. Chikupfekirwe iko. Kwa hiyo hembe zvayo. Kupfeka rokwe vejojeti very very. Aiwa. Mire kare mire aroti. Wakadashaka para padhuze navo. Ndakada kurutsa ita. Aiwa vanonwa dikita rega rega. Aiwa. Tete kwa yekuita vaina. Aiwa. Kana vakaonana zvaita sei. Aiwa mufundisi paya vakashaya zvinonyora paya.